CCC has recalled 13 more legislators and 5 senators. Tichataura zvakare nyaya yaMr Masaya uyo akaabductiwa. Tizotaura zvakare nyaya yatakudzwa ngadzore, who is now being brutalized on top of abduction. Mapurisa akuti kwanzi iye mukomana akuva accuser. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ndo nyaya dzatinadzo nhasi guys dzinorwadza moyo kuti Nelson Chamisa has failed to protect people's votes. Ari kuregerera sengezo chavamwe achidambukira. Ndokudambukira kauko, you don't just come and or reverse what the people wanted. The people voted, the people spoke. Yes, sengezo comes back from nowhere. Oti kwanzi when we are recalling 15 at first and now 18 more people are going again. Part of these 18 are the spokesperson were CCC, Mr. Gift Ostalos Sizeva, and the organizing secretary, Mr. Amos Chibai. Ne Mighty Kiro Ezino, he wants to get rid of everyone, CCC. So, Mr. Mdenda, the Speaker of Parliament, announced that we are recalling more people, but then vakabva vangonzi aiwaka because the High Court has said avachade further recalling. They are actually stopping this further recalling. This came through by Daniel Malokele, and it is wewange uyo akabat aiwaka guys, you can't keep on recalling because the High Court has said Jakwana. But then Mutenda akat aiwaka inini, I will only stop the recalling only when I receive a copy of the ruling from the High Court. Saka anytime kana copy yoyo ikasauya from High Court, we are going to lose more people due to recalling. Vanhu vari kupedza kugadzira ma-election aya to bring in 15 people that were recalled by sengezo chava. All of a sudden totangidzazve kugadzira ma-votes kuti tipinza va-18 vaburitsiwa guys, hazvina kana musoro. Kwai sengezo chavamwe wacho, if he belongs to this party, hagoni here kukolewa to order, hagoni here kudzingwa, but because tinoziva kuti chero vana Grace Mugabe madays age 40 aya pakangoti panetsa vakanzi iwewe hatichakudi mupati, tadzima zita rako, sengezo hagoni here kudzimwa. I strongly believe that this guy is not a CCC member, because kana pane vanhu vari kuda kuti vapinde mupower, you actually work together. Mopinda first and then later mozotanga kurwa henyu. But mukomana hana patience zvachose, ari kutoda kuti vanhu vabvisiwe zvachose. Okay, we move on to our next story. CCC activist Mr Masaya aka-abductwa on Saturday. You have seen the story on most social platforms discussing about his death. It was so touching to me, I could not post it there and then. It was a really kind of personal zvachose. Yes, so he was campaigning for mabvuku kuti apinde pa December 9 by-elections dziri kuuya idzi. Then he was allegedly taken by a vehicle that belongs to Scott Kupa Sakupwani. Musakanga mukuti Scott lost kumabvuku, and it was a very embarrassing for him, considering kuti he brought in Mayweather and it. So it was a very embarrassing, and now his vehicle is seen ichitora Tapfumane. Tapfumane was later taken to Parinyatwa by the police ato decomposer zvachose. Vakayendako, the wife actually wrote kuti it was a very difficult for her to even identify her husband, newe yanga aka brutalizwa nayo, newe yekuti vakamusiya achizoto decompose, nekuti maronda acho anga akavhurika. It is really sad, really sad. Chero wewe mabvuku vacho vachizovhotawo ameno. Even if you want to take a back seat and say I don't want to be involved, or I'm going to vote for Scott or whatever, guys ameno inandita zvandoda kutaura, but hey, where is our humanity kana Tapfumane achizotorwa achinourawa? Zvapedza ipapo ondoendwa over namapurisa kuparira nyato just because of a seat
that he is campaigning for. Then the other abductions dzakaitwa kuCCC, again the Tafara member of parliament akambotorwa akanorohwa zvakaoma akabayiwa that activist injection. Then takuzwa ngadzore who also took a life achiabductiwa nevanhu vane ma-AK47 asked kuti veduwe ko mambosunga here vanhu ava since makaratidzwa mafaces avo, and the fact that they isa pfuti munzira umo mune vanhu, is it safe zvachose? This is a sign of a torn and tattered social fabric of a nation governed by crocodile revolutionaries. Akanyora his article, but then this article was taken wrongly. Kukanzizwani naponyati iwewe, you do not accuse the police of failing to do the right thing. Ava vanhu vanga vari security forces, anditi vanhu vema-security forces, and vanobvumidzwa kufamba nepfuti. But uyu samember of parliament anofanira kuva national treasure, anditi akachengetedzwa. Chero mapurisa acho anofanira kumurespecta, vomupa position yake samember of parliament, but ma-security forces aya vakaenda vakanomuataka. So he actually tweeted akati, dear police Zimbabwe, in case you are unaware, a report was made at Marlborough police station. This social media policing indicates your interest to peddle distortions. Chirungu chihombe ichi, since you have been keenly following, you would know. How far are you with apprehending the perpetrators? So the headlines read, brutalized the CCC MP lashes out at police. Habvumidzwe kana kubvunza kuti vedu vemapurisa haufani nenyaya yangu. Vari kuti iwe you did not report it. Iye ndo paari kutaura kuti aiwaka ndakatoenda kuMarlborough police ndikanotaura nyaya iyi, but imimi muri kuda kudistorta whatever you were said. Pakataura nyaya iyi, also tried to call Mr Nyati kuti comment on that. He did not answer his phone. So you can actually see kuti vedu weka, hey, uchazvireka zvepolitic izvi nekuti hapana ari safe. If you are vocal zvakanyanya vana ngadzore ava vatoabductiwa. Vana Ostalos vari kuedza kuti ndo maspokesperson acho vari kuuya to the public eye these days, since Nelson Chamisa is kind of withdrawn, ndo vari kutorwa. Iye Nelson Chamisawo then achimira kanyaya mavhesi achiuya to the rescue of people and tell people a way forward, kwete kuramba achingopa vanhu mavhesi. My redeemer liveth, is going to come and do this and that. Yes, he is going to do that, but iwewe as a leader, what is your plan? Tell people kuti this is our way forward, this is what we are going to do. Kwete kurega sengezo chavangu achiita zvaanoda nema-decisions evanhu. The people spoke, the people voted, and now you want them to go back to the ballots and do what exactly? Kana mavotes avo are actually being played. Iwe wakatarisa salida. Guys, please don't forget to comment on what you think about zvese zvatataura muvideo redu, and to share and subscribe.